atibatike zvechopu-chopu yamakadai kuteerereko zvinezvi ndo Korean TV yacho patinokupai nawo ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge watondoona ndava kudai so ndine nyaya dzakawanda, ndinenge ndine majoka nekuti ndiri munhu wekuti ndinenge ndisiri kujoka. So kana uchinge uripo uchiziva kuti iri timu yekwaadvocate Nelson Chamisa unosapota nekufarira nekuteera nekuvhotera nekusimbisa nekubhilivha muna advocate Nelson Chamisa, show me the signal izve so mucomment section mangu ita kuti ahoyi kuitira kuti vavengi vaboyikane, because pane zvinhu zvataurwa zvakarongerwa advocate Nelson Chamisa. You know, these guys vanenge vakatochiendera kung'anga chinhu kuti Chamisa pese panoitika zvinhu zvese ngatingo let's finger him, ngatingotsvaka pekungomudhonza mupendero wenguo yake kuti ange achibatikira munyaya yacho. Isu ndo patinobva taura zvitoti merativa tangoseta order yacho tongoonesana nevanhu iko zvinezvi akudyiwe rinopisa. Kana ndinge ndatoya kudai so handisi kuita zvekutamba. Zanupf ine imwe narrative iri kufambisa iri kubudikira nepane ingirikini yavo inonzi Zanupf Patrol. Saka inini kana ndauya kudai so handitambise nguva sekutaura kwandogara ndakakuonesa izvinhu zvese. Pari kunzi Chamisa silent on Sikhala's arrest in South Africa. Nelson Chamisa has remained silent following the arrest of former MP Job Sikhala in South Africa. Sikhala, who faces criminal charges, has been accused of tarnishing Zimbabwe's image abroad. Sources close to the opposition suggest Chamisa's silence indicates awareness of Sikhala's wrongdoing as SA authorities proceed with investigation into the case. Number one, vari kuda kuti Chamisa apindure kuti kudii panyaya yaSikhala, because nyaya yekuti ona ika hakuna ese teto minoona kukoti, because sometimes pamwana Sikhala vane evidence yekuningirina zvinhu izvi vanotoni kana proof vatoziva, you never know, pamwe mota yange nemakamera pamwe zvakabvara zvatotorwa. You know, sometimes it happens. Those guys I don't think kuti palevel ravave iko zvinezvi vachiri kufamba nemota dzekuti dzinenge dzisingarekodi zviri kuitika izvozvo. I believe kuti that vari up to date netechnology yekuti unokwanisa kuisa macameras ekuti someone ari kumba anenge achitoona pafone pacomputer or somewhere achirekoda achiona zvese mamovements ari kuitika. I'm sure vanokwanisa kunge vaanayo technology iyo kana kuti vaakuiziva. Saka there is no need kuti Chamisa ange achikomenda, but I don't know why vari so desperate kunzwa kuti Chamisa anoita sei, because what they know kuti Chamisa kangotaura umwana wangu anotodzingwa basa ipapo akango. And the issue iri kuitika, there is no way kuti Chamisa anganyanya kukomenda pama issues anenge achiitika muSouth Africa. Chamisa ndonyanya kufanira kunge achitokomenda panyaya dzichiitika muZimbabwe. He will comment. Definitely he is going to visit Sikhala. This is something that I know. Haisi tombori secret. Izvo zviri pachena zvinhu zvekuti it's like kana kuti zvichazoitika kuti Chamisa is going to visit Sikhala, or even kana akanzi ada kubatsira haabatsire direct, because vanotozowana pekutomubatirawo futi kuda kutsvaga mastatement ake vada kuzonyatsoanalyze. But isusu manje tinovatangira regeti analyze zvavari kutaura ivo zvavari kufambira, because these guys every day kungomukira kungopuwa salary kungomuka vachingotsvaga munhu kungolambasta. And these guys ukada kuvatarisa vakarombera chinhu ichi kuti kunzwa kuti tikataura zita raChamisa ngapadone munhu. Chamisa uchabva toramba kanyarara ukataura zvacho unonga kutonzi unorwarewo, wakangofanana nemunhu ari kurova munhu asiri kumudzosera, unopedzisira kunzi wakakwana here ko munhu yeye waizita ninge, because wakambozona kuti pane imwe fight yekuti ukaramba wakaignoiwa idefeat already, unenge watodefeatwa nechekare. This is the same situation, the same scenario yavarida kuswera kuti Chamisa anga achipinda. Anodaira kuti chii Chamisa panyaya iyoyi makazvitarisawo. But regedzai tione zvekutaura nemaZimbabweans, because maZimbabweans vagara vanomiramira, handidi kunyeberai honestly speaking. Right, hanzi Chamisa is not a judge like yourselves. He is a lawyer. He knows when to open his mouth and comment. Exactly. Ndosaka chitonzi advocate Nelson Chamisa. Maybe kune vamwe vanhu vasingazive the word advocate kuti noreva chii. I think mune Google munogoogle ikoko musati matodedza kuti Chamisa munoti advocate. That's the first thing. Yeah, right. Umwe ari kuti yes Ngonzora said anything. Yes Ncube said anything or Maduku. In fact, why should he comment? Why should Chamisa comment? Why do they want Chamisa to comment? Why are they so desperate for Chamisa to comment on this issue? Why vari kuda kuti Chamisa anyanya kubudikira zvotoitwa zvaka hapana zvati zvaitwa chigame. They are afraid kuti saka
tozonzi kuti because pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinombotaurika kazvichingonika but even that skill that chigame chakaitwa ipapa chekuti anzi zvinhu zvakazoplantirwa mumota memunhu pane dzimwe intelligence dza 1963 kudhara dzinonzi dzichiri kushandiswa mukore uno. I pray and I wish kuti Job Sikhala anofanira kunge ane that technology yekuti inoona zviri mumota make those secret cameras zokuti zvinenge everything zvinenge zvichioneka. Saka kana mota painokumbirwa ikatorwa ikazodai everything, I pray kuti zvinofanira kunge zvakange zvichitorekodwa because mafambire normally uri munhu wethat ngirikini unofanira kunge uri that connected navakomana vechidiki, right? Umwe ari kuti why must he say something on Job arrest as if he knows what happened? He is in dark like me and you. Remember, Nelson Chamisa is a lawyer that speak after carefully thinking. Of course, Chamisa anofana kutanga aona zvinhu zvatongwa kana kuti munhu apinda nyaya yacho dzakunoda ngononzwiswa right, vasikala maya mukoti chii chakaitika nyaya yomiririrwa maloya akawanda varimo mukati. Umwe ari kuti what do you want Chamisa to do? People are maimed, killed, raped, abducted, jailed, explosive planted, houses razed down, activists killed. Chamisa can't do anything. ZANU is a terrorist organization. And this is in the comment section. If you check the comments on Zanupf Patriots, pavaisa that post hiyo pakuchitotaura zvakatowanda kuti mozotaura zvaJob zvekuningirikina vanhu vari kusvika zvakawanda, right? Umwe ari kuti did Chamisa arrest Sikhala, or what do you want him to say? To whom? As what? As ambassador, ambassador or head of state of Zimbabwe? If you want who is tarnishing this country by planting explosives on him in a foreign land, morons, because sometimes I like there's this one thing chandakatodzidziswa nomwe munhu zvanzi apana muchinja ndoda kungokuudza nchengoti in everything that you are doing, try by all means to reduce your cycle. Never trust anyone. Umwe akatonditi you never know, because vanhu vacho kana vakasvika vakada kukesha zvavo vanokesha mari inotenga kutoplanda chinhu through munhu unototi ndianenge ari next to you, aringe ari mudhuze, vanozviita, vane that capacity yekuzviita kuti iwe toti iwo udai so that aumbofakwa zvifungidzira kuti pamwe ndo zvinhu zvingaitika. But this is not the right time for Chamisa to answer on this issue. Muda kuti aanze akamira pai, kune vanhu vari kupengereka zveshua. Chinhu chingatotarisirwa nevanhu ndechekuti Chamisa atomirira maZimbabweans vakamuvhotera pa 23 August 2023. Ndo zvinhu, even myself, that's what I expect. Kuti aiwa ngaaite something about vanhu vakaita sevakamuvhotera. Now ndiri kuona mumwe ari kubudawo panapa ari kutaura kuti ZANUPF has been silent about the butchering of citizens by Sulu. Sources close to the ruling party suggest that ZANUPF's silence suggests awareness of Sulu's wrongdoing as the ICC proceeds with the investigations into the case. Ungoona manje pakuchitotaurwa zvinhu zvakatowanda vakomanaka. Umwe ari kuti right, your level of idiocy is rabid. This cult code named Zanupf Patriots is the most unintelligent group of idiots since Zanupf was formed in 1963. The way you exhibit foolishness and laughable tweets is shameful. That even the uneducated can tell you that you are stupid. Of course, munhu wese dofo rinongo yarichingokuudza kuti zvakadhakwa. Kuna vamwe rakasha mfano dzingwa basa. By the way, team ZANUPF kuna vanhu vese vari kubhadhara mari, makutambisa mari, makuwesta mari, tungwarara. You are the one wandakambonzwa achibudisa that post yaitenderera pakuchiti vanhu varakashi chichi ngavaya vajoine that team. It's high time unofana kuwithdraw vamwe vacho ngavaenda vanotsvaga mabasa, because zvinhu zvavakutaura zvato rubbish. Kana ari maadmin mune makaisa muzvimakona kona, it's now rubbish, and it's high time pamunodzinga vanhu ivavo mabasa, because hazvichamake sure. Siyana inayo Chamisa ndiye aita sei kwakanaka ere. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.